ndiye ari kutiza, ari kunyora manhambasi evanhu, ari kutoda $5 kubva kwandiri ndamunyima. Ndichikutambirai zvekare pano paHatari 263. Ndinonyo Hatari ndiri kufambira nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana wanga waona vhidhiyo remupurisa wawatanga kuona uyo asina kuzobuditswa face aramba nefesi yake mupurisa uyu. Zvaitika kuHarare Chirundu highway ndokwaitikira chiitiko ichichi. Mupurisa uyu ari kunzi anga achinyora vanhu mazita, mota dziya dzinenge dzakuda kunosvika patogeti. Iye anga ari kwekutanga vasati vasvika patogeti, achinyora mazita, achitambira mari dzevanhu, achimisa mota, achinyora. Dzosvika futi patogeti dzobva dzabhadhara. Ndio inonzi corruption yanga ichiitika apapa. Mupurisa uyu abva atanga kutiza paona mukadzi uyu achijamuka, ende zviri kunzi anga atoine nguva yakareba achizviita. Manje aitira munhu asingaitwe izvozvo. Mukadzi uyu pabuditsa foni achimutora vhidhiyo abva atanga kutiza mupurisa uyu. Ndizvo zvimwe zvezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndo makezi atiri kuenyoresiva ecorruption ende mapurisa akuzvinyanya. Sekuziva kwamunozviita vakafollowa pathis YouTube channel maupdates takabatanidza. Ndofunga washamisika kuti kwakutaura imwe nyaya sei. Aiwa, nenjitira kuti muwane maupdates akati wandei pasame video. Saka kana uchiri munyowani kusubscribe mahara utena on the notification bell, uyezve malikes enyu anotisvitsa kure. Ndichakuverengerai maupdates andauya ndakakubatirai muzuva ranhasi. Next update rega tipinde panyaya yaChief Wenje. Chief Wenje, vazhinji vari kuziva kuti Chief Wenje takaudzwa kunzi vari kurwara nechirwere chekenza. Zvisinei, Chief Wenje vakaenda kuIndia, vakaendeswa kuIndia kunorapwa, ndokwavakanorapirwa ende vari kuti vapora. MaZimbabweans ndo panobva atanga kuti vadi kurapirwa muZimbabwe, nyika inovakwa neveni vayo, but achingoti Mwari vakanaka, Mwari ndivari Mwari akanaka. Chief Wenje vanhu vari kuti tatomirira maalbum anobva kuna Chief Wenje. Hanzi masongs avo anotinakidza, ndo amwe macomments atanga tichireceivawo mastreets esocial media. Chief Wenje vadzoka mugame, vanga vachirapwa kuIndia, asi ivo vari kuti zvakafamba zvakanaka. Next update rega tisvike panyaya pagokwe apa panonzi paChevecheve. Ndo nyaya ndoda kutaurirai muzuva ranhasi yaitika kuChevecheve. Vadikani, makesi atiri kuenyoresiva muno munyika yeZimbabwe anorwadza, anosiririsa. Pane mwana iye anga aine 4 years. Zviri kunzi mvura kuChevecheve kugokwe yakapfunha. Mushure monge yapfunha mwana uyu akarohwa nemheni akafira passport. Chikoti rest in peace kune mwana wechidiki. Ndatinyorei comment section kuti rest in peace. Mwana uyu anga aine 4 years. Zvinorwadza, zvinosereresa. Mubereki anenge asina kutarisira izvi, anenge asingazvifungire papapa. Vari busy kuzama kujoinidza mari dzekutengera vana hembe dzeChristmas. Mwana obva arohwa nemheni, obva afa. Vadikani, veukama ndavachemeni tariro. Vabereki vevana ndavachemeni, vemwana uyu ndavachemeni tariro. Vanga vasina tarisiro izvi, vanga vasingazvifungire. Mwana uyu atisiya, ngaazorore murugare. Next update rega ndipinde panyaya yebhazi reInter-Africa. Tobva tapeta maupdates edu muzuva ranhasi. Bhazi reInter-Africa raibva kuGweru richienda kuBulawayo. Bhazi iri riri muBulawayo road ndo maraitikira accident. Rasvika richidhuma gonyeti rainge rakamira raane time rakafa riri muroad. Ndichakuisira audio obva wanatsoconfirma uzoti ichokwadi. Seni handu ine maupdates efake, ndo ine maupdates echokwadi. Bhazi reInter-Africa parakasvika richidhuma rori iriri, makafa vanhu vanosvika ivo 7. Ndo update yatatambira izvezvi, so kunzi makafa vanhu vanosvika ivo 7. Kana muri kuona vanhu vari kubuda pascreen ava vanga vari involved paaccident iyi. Chikori rest in peace, ngavazorore murugare. Veukama ngavachemene tariro. Tinokushuvirai kuti muchemene tariro. Zvinorwadza, zvinosereresa. Unenge usina tarisiro izvi, mubereki anenge abuda pamba achiti achadzoka, asi ndo yainge iri bye iyoyo. Tarwadziwa senyika yeZimbabwe, tashaya remuromo. Vanhu vanotyaira mota, madrivers, ndinokumbirawo chenjedzo yatinokupai kuti mudrive mota nehanya muchiziva kuti makatakura vabereki vakaberekawo.
ndativei nehanya nerudo kana tichidhiraivha mota. Onai tatarisana negoredzva vanhu vanofa vasati vapinda muna 2025 ende nomacases atiri kunyoresiva padei togona kuresivha macases seaya 2 kuchitungwiza futi. Nezuro ndakaposta vhidhiyo remwana ainge aba mota yemubereki. Aba mota yemubereki akabva aita accident. Ndatinzwe audio yebhazi reInter-Africa. Much love. Sei mashofe guys pashata tsaona yaitika pana latare pazirori riya rakafa kana akaenda kubulawayo akariona tichingobva pana latare paya rori rakapaka apa rakafa. Inter-Africa richibva kuGweru richienda kubulawayo rasvikopinda kumashure kwezirori roriya kwakugera varume modza vanonzi kugera kudhedha vanhu richiinda kunosvika rabuda izvo zviri musango ete distance uku, asi vanhu vaparara vose. Vanga vachitosara vashoma vanga vari kumasiti ekuraiti iro raparara. Varume tsaona iyoyo.